Vimbiso. Was it your first big song? Yes, Vimbiso ndo yakava album rangu rekutanga kuti vanhu varitambire gold disc. Yes, gold disc. Gold disc raimira me matengesa mangani? Yes. 1,000 mangani? 10,000 copies. Wow. And it was a lot of money then. At that time, mariacho, it was little because just imagine kuti taipiwa 5% of the record sale. Saka zhinji yacho yaingotorwa nerecording company ndo vaitora, plus taisainiswa macontract kaya kuti inonzwa Gramma yaishandiswa kunyora manhekereni acho, macontract acho yaida malawyers vanogona kuverenga. But now isusu panguva iyo we were not even having shungu yekuti tinyatsokuita go through those kind of contracts, because tainge tine shungu yekungoti excitement yekuti tarekoda takunzwika. So we were not even worried nekuzoverenga zvicontract kuti hey, contract yacho kana masaina inotora 5 years muchimbodaro muchitambira ka 5% kako. So mari zhinji yaitorwa necompany yeGramma, isusu taingoonawo mapeanuts ndo yataiona ipapapo. So we were not even worried zvedu nguva iyo, because tanga tine excitement yekuti we are in the recording industry. Saka varungu vakangwara vangozva kuti havafanha vari kufarira mbiri, but zvemari yacho havambozviziva. So they took advantage of that yekuti dzvinyirira zvakadaro. Saka of course mari vakaita, kwete kuti isusu takaita mari, no, ivo vakaita mari, vakaita zvavakaita, vakatenga mapurazi dzimotikari and the like. Isusu tichingopiwa nzungu idzodzo. So zvanga zvisina kunyatsomira zvakanaka kusaidi kwedu, asi panguva iyoyo taingozvitambira kuti it's okay, since tanga tichinzwika kuti kubuda maredhiyo, music yedu vanhu. That's right. But not knowing that these guys, they are taking our most of our power, most of our monies. Saka zvinhu zvakazoti dzosara futi kumashure, inoda kuti pane zvinhu izvi ndinoziva kuti kana uchibvunza saizvozvi izvo une picture yako yaunenge uinayo musoro mako kana mundangariro mako kuti these guys, they made a lot of money by that time, of which it wasn't not like that. Isusu tanga tiri paground, this taiziva, taiona zvaiitwa kuti zvii zviri kufamba panguva yacho iyoyo.